Ladies and gentlemen, kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe sezvo muri kungoziva imimi kuti maovhets ndo ashungurudza munyika, maovhets haasi kutoda kana zveZanu-PF, maovhets ari kuti hakuna 2030, but maovhets aya azonyararidzwa, azoiswa shuga mukanwa akangonanzvira. So ladies and gentlemen, kunyararidzwa kwaitwa maovhets aya, mumwe wavo anova secretary for Warvets League apiwa iye imba, avakirwa iye imba. Secretary uyu anonzi iye Comrade Mahia, vavakirwa imba neZanu-PF. I think izvi zvichafadza vamwe vavo, vobva vanonyarara, borega kuramba vachitaura nekuti vanhu vari kunzi ivo ndo sofa vane influence, vari kukonzeresa, vari kuti aiwa takarwira nyika yedu. So mukuru wavo anova iye secretary wavo avakirwa imba, then ndokubva yaitwa iyo hand over kwaari. So ladies and gentlemen, I'm going to play video ra Comrade Mahia vachigachidzwa imba yavo nemakurukota ekuZanu-PF. After wapedza kuona video iri, ndinokumbira kuti umhanye mucomment section uchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya idzi dzemaovhets. Amunangagwa oye! Maovhetereni edu oye! Ugaro hwakanaka kumaovhetereni oye! Ugaro hwakanaka kumaovhetereni oye! Pasine mhandu, pasine vasingati development. Masikati ano ndapuwa basa rakati kurei nekupa chinhu chabva kuna president chinova musha uno. Wakavakwa ne3 weeks patapuwa instruction yekuti chimanya inogadzira musha wemovheterani achapiwa. Isu takavaka tisingazivi kuti achapiwa ndiani, takangonzi tivake. Mese munoziva kuti vagarwe vakangofanana nemaitiro andinoita zveipapo. Ndakafonera vagarwe ndikati zvanzi napresident vake imba. Tikaenda pafoni conference, vakapa stand ino tiri pafoni, ikatanga kuvakwa musi uyu. Saka imba iyi haisati yapera zvayo, asi zvaitwa zvezvo zvamukuona zvaitwa ne3 weeks. Ine solar iri off grid, but ine magetsi esolar nebhoro riripo iro, nezvese zvaitwa pano. Saka makey acho aya, it's my honor to give the keys to the secretary for Veteran League vanova Comrade Mahia vatikushanda navo. Ndichitenda vakuru vatumwa neiri basa kumaovheti, ndichitenda neukuru hwavo, ndichitenda kuti ichichi wedu vagarwa. He has given himself to do these things zvinochokuita nemaovheterani. He is leading the fund. Ndiye ari kutumwa napresident enda anotsvaga mari. Aigona kungotsvaga mari woisa muhomwe make, asi ari kutsvaga mari ichisvika kumaovheterani. Saka anondiudza panapa kuti ndinyamashisha zvehondo yechimurenga zvine zvinosandudzira, zvino mwe mweya unosandudzira. Halo, zvino mwe mweya, imwe spirit yekwenyu yazvitenda kuti irwe hondo yechimurenga tapa level yatiri ine. Hapana akatirangarira. Pamunangagwa kubva patakabva kuhondo, zvatiri kuita zvapana chakamboitika kwatiri.
kune dzimwe nzvimbo ndiri kutaura ndichiti kuri kududzirwa hope dzakarotwa nevakarwa hondo ichimurengara kuti taitarisira kugamuchirwa tichitenda tichiimbirwa tichiita sei zvakuitika pana vamunangagwa chete chete iwoti ngati kula 2030 kudei urikuda 1979 yawanga usina chokudya 1980 usina pokugara 1985 kwese uku usina chauinacho vamunangagwa vauya vari kuti dzimba ngadzivako mabhasikoro tiri kupiwa mari yatanga kuuya what else zvoda kufunga zvinhu mamerere ZANU-PF viva ZANU-PF viva ZANU-PF. In another story, pane nyaya yemurume uyu anga achitaura iye parufu paGeorge Sikala apo achitaura kuti hurumende yaSmith yaiva nani pane hurumende iripo iko zvino. Murume uyu ari kutaura ari kuratidza kuti munhu weCCC haanei neZANU, so ari kuratidza iye kuti haasi kufara neutongi hweZANU kana kuti nezviri kuitikwa kuZANU-PF. So ladies and gentlemen, panyaya idzi handidi kuti ndiwanze kutaura nekutaura kana pasipo, ndoda kuti mungozvinzwira muchiteerera mega mopawo kuona kwenyu. So muchipedza kuona this video ndinokumbira kuti mumhanye futi mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga about this story. So muri Zimbabwe mune nyaya dzamuda kungotizivisa, munongouya kuDM mongotinyeurira mongotikandira todzisa kuvanhu. MuZimbabwe ngandikuudze ichokwadi izina ndirove imbwa ndakaviga mupini. Dambudziko ratinaro munyika yeZimbabwe imhuka nechinhu chinonzi ZANU-PF. ZANU-PF ndiye muroyi wedu muZimbabwe. Yes, aya. Tatambura. Mabasa munyika umu. Vana vari kuyambuka vachimwa chimwa nemakarwe kuna Limpopo vachitsvaga mabasa kurarama. George aione shungu yekuti nyika yake iwe nyika yakanaka inoraramika zvakanaka sekuraramika kwayaita kudhara tibva kuna Smith ndizvo. Mukazvitarisa muchaona kuti Smith aitove nane negovernment yake pane hurumende yatinayo munyika muno. Saka nokudaro tine kurwadziwa kukuru kuti shumiro yake afa asati asvika paaifanira kuti atise nyika. Izvo zvitiri kuona kuti muzvipatara mbese hatina mishonga ndizvo. Asi makaona kumaelection chita maelections vanotengerana motikari nemari yenyika. Imari yako, imari yangu. Inofanira kutengeta isu tese senyika. Asi mari dzose dzeda tinawo yenyika hatisi kukwanisa kugoverana zvese zvakakwana zvakafanana. Vakutarisa kuti wabuda mbamani. Ndizvo. Mukatarisa izvozvi hondo iri kwavari izvozvi pachavo vakuitirana hondo kuti wabuda kupi wabuda kupi kuna nani nanani nokupati kwavo zvavari kuitirana. No hondo yarizwa nemukomana anonzi George. Ini ndaitoziva kuti kuno kuwati 10 ndine madhonza andinawo kusanganisira iro rinonzi George Sikala. Murume anga asingatye uyu sezvamunotaura nakansela. Maposta akaifamba navari 1 achinamira kwese uku. Akanga asinganyare nebato rake. Ndizvo. Saka tine kurwadziwa kukuru. Asi tida kuimbisa George nhasi kuti hondo yawanga uchirwisa titaenda nayo kusvika kumagumo, kusvika takunda kana kuti kusvika takuteera kwavaenda ikoko. Isi tose takadai so ndisi vamwe shamwari kana paimira ndi pano vasiri kuno kumberi nokuramuye kuno vana vachamisa kai kuno kumberi kuno. Tine basa hama vadiwa. Ndine urombo kune vanotaura vachiti havavhote nguva inovhota vamwe. Ndizvo. But chandada kukuudza nhasi ziva kuti kana usina kuvhota neimwe nzira wavhota futi. Ndizvo. Izvo zvandinoona kutambura kuchira nyika. Munhu wese ari kutanga waya pana kagarika ere izvozvi munyika muno. Munhu wese ari kutema munyika ndizvo. Vamwe vari kungodonha so vachifamba kuremerwa nepfungwa. Zvinazvi kufamba muZimbabwe. Zvinazvi kufamba munyika. Handinozvona. Saka tinoziva kuti varimo vana vachamisa vakanda vamwe vanotya kubudikira because tine mamwe masabhuku anoshandiswa handisi kuti kunoona zvamunoita vanoshandiswa kutora masaivanhu nekudii kuti hatizokupai mbeu zvamunoona zviya zvinoyana nepresidential scheme hasi zvamunangagwa. Iprogramu yehurumende inoti mwana wese weZimbabwe anofanira achibhenefita ipresidential scheme inogadzirwa negovernment kwete nepati. Ndizvo
kune vanhu vari kuoneka uri pamusangano wechakati hauchava nechakati. Nyika ino haisi yava Mnangagwa neZANU-PF. Nyika ino inyika yevana veZimbabwe. Iwewe neni, iwewe kuZANU-PF kwako, inini ndiri kwandiri kuTriple C, uyo ari kumahamo kwake. Saka hondo iyoyo haisati yapera. Tinoda kuti tisvike pakusununguka senyika. Handiti? Zvakanaka. Ndakutogara pasi hangu. Ende taripupura tisingatye, ndizvo? Kana paya vanotsimba mugotsi, vanotera, vanotara mashoko andiri kutaura aya, vanopikisa. Ndinogara pamureva pasenda. Munogona kuzonditsvaga, munondiwana. Asi tine kurwadziwa kukuru, because tinoda kuti munhu wese agare zvakanaka munyika. Ndo chishuwo chaive naJoji. Naika. Saka hatina hangu akawanda, anoda kuti ndikusiyei pazuva ranhasi. Asi ndoda kungokuvimbisai kuti basa raifamba naJoji ticharibata kusvika kumagumo uye tisingatyi. Ndizvo? Ndoda kutenda MC, ndombo yaMatimba, ndoda kutenda iwe mhuri. Atibatsiranei. Hama yedu zvakanaka.